I'm sorry. My am sorry that. Inini ndikuti mamessage ndikukaziwa ati amwe acho asi amwe ndisinda yasenda nditaura mukadzi wa alright. Maita basi. I'm sorry. Tikunzire mumwe. Amukuzivaya maitumirani. Mamessage yayo ndaitaurawo girlfriend wangu wandine mwana naye. Akapinda sei mufoni yadzimai. Adzimai wavo ndo vaikonekta inini munhu wandine mwana naye akaroorwa kune mumwe murume so handikwanisi kutaura naye inini direct. Madziya moto wepabva. Naye kwemeti. Ndimbokubvunzawo. Ndiburongo. Chai. Unyebe. Ngekutanga here kunzi iwe utora mukadzi wakachira shepa. Ndipikisi. Ndikekutanga here kunzi kutora mukadzi wakachira. Hapana kamoto kakambosimuka. Sorry da. Kamoto kakambosimuka. Kaiteura kuti kakavharwa nayo sekuru wangu vachiti tiri tega. Nenyaya yekuti kanga ane mabhodhi mukati. Sekuru wangu akataura kuti zvatakuda kutaura izvi zvinozouraisa iwewe neni. Takatsindidzana tiri vatatu, inini mudzimai wavo naivo sekuru wangu. Akashira tichirechizi. Anditomboziva nyaya yekutotaura ngatsindidzana kana kutoziva asi kuti akatomboonetsana naye. Madzimai angu akatombonetsana nomukadzi wake. Iyeyi waona mameseji aita nouyu. Mukadzi wake ngakabata mameseji ake uyu mufoni yake. Mukadzi wake ndobva anetsana nomukadzi wangu ine ko ndezviko zvamuri kuita nomurume wangu. Ndobva tsindidzana nomukadzi wangu ndobva wabhadharana. Handina atomboziva asi zvokutoziva mameseji aya ndakatoziva kuti ndozviri kuitika nokudii. Asi uyu akatsindidzana mukadzi wake ndobva wabhadhara mukadzi wangu ine zvazvapera. Zvapera. Mukadzi wenyu akabhadhara mukadzi wavo. Zvapera. Asi makazoziva. Ndarama ndinazvo. Asi ndikaita zvibata ndega. Kana akuda kuti ubenge nungumuka unoziva. Iwe Mwari ariko. Unokumbira mameseji. Aunoziva ndaapi iwewe. Kuti iripo yekuti inogona kupera wonzwa kuti zvinokodzera here kuti unotaura. Aiwa. Tipe iwewe. Tipe umbowo. Oti yakazobuda ichibuda audio. Yakaonekwa risina rako. Vanda uyo. Imombe iyoyo. Kumbira just uyu mukomana ati amai kachira vainikonekti. Tinokumbira kuti kojekudei aikonektirwa. Iye woti. Mwana wese anopona basket. Ifishi guys. Misre yake. Misre mombe nembuzi. Echimini. Zvauti kuteerera audio yako. Ukuda kuinzwa kuti audio ndakaita. Waiwa. Apo ukuti kudini?
inini ndikutraya kuti ambuya vangu vanodara nababa vangu. Baba vangu ndo vaishandisa foni asi audio iyo kai. Izwi nderani misire mombe dzakaina aida kubata pasuru yomumwe munhu ida kuona kuti akangwaranuka kufunga dada ikutamanamu ndaisununguka ndaita matambiro atikaramba chiramo chemabimbiri chikakuuridza ndiyozvo tikachiramba still taizokamwana taimona mhosva nokuti chiramo chakakuuridza chemabimbiri hatichachida munyika mani nouyo akamusa kuti achiitaba zvakabangu nokutesuka akavakisa munhu Izwi nderangu ini. dzimai wava idainani Aidana baba wangu ini. wewe wava waibata chinja baba akaita makuna Azvisirira. Ambuya ava kava ndo vanondikonekta kune munhu wandine mwana naye. Saka vachaenda kutaura nemunhu wandine mwana naye vanga vari padhuze naye. Saka ndinofunga ndakasika kuisa message makateerera ichituru yacho. Vakatopindura vachiti yei. yechituru izaseiwo Vakanisendera ese ari maviri. Pakaitika nyaya vakanisendera ese mairi kuti mameseji ari kwaziwo here muzukuru ndavati sekuru zvishawo meseji kwazi. alright uya kugama alright izwai anaenda basi ndaba imagine Ajara walikakole kakawakachikirele vosaina ajara ari kukumanya izvi ndozvenyizvi varoenuveina vosaina akauya pakana ari kurura pamarudzi pakati imaisa basa ndanzwana baba ndakambonetsana nawamai ndikaenda kuna munyaradzi denga uyo katembo ndokwavaisanganira ndakakubva ndikamudzaa kuti zvamabiya kuti zvavakutamamuzvura akabhotumwa nasekuru vangu vakara ndakavafonera kuti yaungumiradzi kuita nomunira muzukuru wako uyo akati hamene zvakaita kamukandira zvakapfuura saka kana adzokerera yayake kana mukadzi wake ari panodaira wakasvika mumba kwangu ini nomisa iwo unozakise aiziya madzakwe chinosaina kachikaikazi Amusore pamunipindura sei. aiwa aisaka kupindura chinosaina andichada kuteerera nemhombo unosvipa chamumunhu wedu endanova samoni munyaradzi mwana wangu unopa samoni adenova munyaradzi munyaradzi mwana wedu musana aipa vanhu avadzimba vanhu vese kune mwasitauya Munyaradzi anomunyaya mwatomumuziva kana baba munyaradzi andimuzive kana vane magradhizi yavo vanayowo munyaradzi andimuzive kana baba munyaradzi utauro uriko muisirei achipedza muisirei chishanu anoda kudzera achakada kudzerei mwana uyu anowira nasekuru vake pazvona namaini mangweni akapuwa nzvimbo kuti avake musha medu akutora vakadzi vese vakadzi vake mumbiri munoti vanofamba sei kuti muchamuripisa angaramba ari kuti achinoborora musha medu kwachichera Antidima kampa here naye shuga. asekuru vake vatadaizvoti Asekuru wake zhinji vatoziva. Asekuru vatinoziva kwakachira pari zvino ndini shuga. Saka gadzirisai. inyaya haiperi ichuvipe vamombe